muchakawaratso azvati muchakawaratso azvati muchakawaratso azvati muchakawaratso azvati muchakawaratso azvati muchakawaratso chipo chemaoko mururu nemiridzo seshona yatinogara kutaura kumazuva edu mazhinji tinogara kutenda kune vanobika iyo pfuko yavanobikira homweyo vekwashava handivasiye pese pakutenda ndichitungamidza rwendo rwavo kuti ndairwambe rwakadaro ndiwane chokuramba ndichipopoterawo ndine kutuka kwandine ndichiita kuno vari kumhepo kwavo aiwa handina neka akawanda saka ndichaisa maoko kuno vese vandinoti tichiteedzera pazvigaro zvavo nekuvareva kwandinoita tichitire kwanyamashesha aiwa mupwere anogara kunge aine zvaanoita kune polisi nomuvingawo mbiya yake poniso asi akati haakanganwini kwese paanoita chivanhu chake chese anoti tirangariremi vari kumhepo vake kuti ndimunozarura pose pangadai pakavanzika pandangadai paina ane dambudziko rake ravaya pano mukati meguta rino aiwa ndinotenda kuti anopora ndizvise mukati memaoko enyu kwanyamazvisa kuti aiwa maoko angu ndinotenda kwamuri kuti ai varambe vapere vakaponawo makadiko azukuru asekuru makadiko azukuru asekuru ndati makadiko azukuru asekuru gara ako pasucha basiro Apa berapa berapa? Apa berapa berapa? Mshomba juu ngubavu ule kuweza mshomba chini. Kaje ozo sanga za pengani, pemanga. Na mlango mparai, akapata rais. Mangeta. 4 days tatopera kuzokaje ndi kanshana ile. Oya kupona huko. Ndizo. Wa sekuru wa mwanditi. Wabutero kusali chaize. Lema nyo sasa mimi. Manje mwishisa. Momento muchitaurira. Asaje kudo sasa msoro naye. Ipa. Hallelujah.
uchengete wana